Right. Jesus grew in wisdom. Number one. Jesus grew. Yeah, to Peter. Even he grew. Ujesu wakula. He said, come on, my master. The one whom I believe. And the one whom we use his name. Jesus grew. Chabu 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 Jesu wakakura. Ashaka na rupenda chana. Akakura murumu. Duti kurao. Duti rupenda chana. Duti kurao. Hallelujah, Jesus. Jesu wakakura. Pa, mwani mwani dati basi. Di, doktu mwani, pato peta mwizuno. Do not ukure in every area. Any of you ukure kura mairi. Because
Because you know what you need to know, because that's what you need to know. You need to know what you need to know. What to avoid a disaster and a danger? We shall say, wisdom. The moment we speak on the bus, we will pay, we will share away. Shall I cure wisdom? But when we cure, we will see the man's name at you. Now, what is wisdom? The guy who is the wisdom of the night, you know, father, one day, but the woman, I don't just name my name. Yeah.
zvakaratidza. Ndobva mambo kuti ndinokuda vakati kana uchidira hana kuti mwana yake. Esta kuti uye kubanguiti. Yeah. Apa hamana akaofa mari akawanda. Varume kusata wisdom. Chita hamana akabvisa mari akawanda. But order yakavakwa nenherera yechikafu. Ike cha kaunda ote ma million ma user. Ne wisdom. Akati uye kubanguiti ndagazira. Uye kubanguiti ndagazira. Varume tinofora zvinoti wisdom. Ukaina bhebhe shokora mwana. Elijah akati zvekutuma kuchirikadzi. But ikazvo shuna mai. Akaziva kuti ha kuti ngashaiwa ngatumirwe kwandiri. But akati I don't wait for somebody to come but I invite. Yeah. Akati muye uchidya zvimba mangu. Uye uchidya. Aka invite iye nyasha na kumira kuti tichatumwa kwandiri. Wisdom ngadzikubatsira. Wisdom ngadziku? Wisdom dzinodiwa. Esta pakataura, ukatikana kuchida uya. Apa haana kupfumidza kutaura nyaya yake. Ndakuzvikwa. Ndakuzvikwa. Mudika kuda kuudza kubva nhasi. Kana uchienda kumunhu, wazotomboenda kuti mazuva ose, uine problem yako. Rega kutanga kuti unosvika usiyo kutaura problem yako. Azai kuti akusvitsa ipanapo. Unoida kuti kutanga kutaura nyaya yokubuda uita panhu, wodzokera kubva kwenyu. We just want to see how many are. We just want to see how many are. And you have to tell us wisdom. What? Monsieur, pardon me, I don't want to see what you call up a cook. I know that you must go on it. You want to receive a wisdom. You don't need wisdom is what you are. Know how to approach, know how to present your issue. Jesus, I can't cure every man. That our master, umuntu esimukonzani, but yena, wakuliswa, and wakula yina, kuwisdom. Move on. Akukula wisdom. And maturity. Maturity. Maturity, and it is stage. Rewanted is physical. Maturity. Gari wone kwe wana maina na baba. Chinozi maturity de chiki. Muka wana mwini wachata. Haizi eji, haizi mari. Kurora zote wana umachua. Arora ngare kiva mwa kazi. Rika uta pa unengo unu bieva sa. Unu bieva sa elisa. Don't bieva ni boy, machua. Ndugu maturity. Inoonekwa nekuti how to handle your issues. Unoita inga sei usina maturity. Kukura ngakuoneke mumunhu. Ndomuzvikwa. Ziva zvinhu zvekugumburira zvisakumbukira. Ziva kuti zvazvakanga basa. Because kuroora, you are not mature. Hakuna kukuchipa chivanhu kwedzi unoda kunoroora, wainobvisa mari. Izvi zvinhu zvazvo zvachaitwa. Wainobvisa mari kuna baba mukuru. Yai. Imari yasiyo kuuya kuti uyalovora yekuchengisa kuzihlobo zako ukuti senikhulihi sei uyamnomachua amen where is your maturity uchichemedzwa zvimwe zvikatemedze uchibhiyevha kunge a boy uri man uchibhiyevha kunge a girl uri woman show maturity ndokuzvikwa munhu asina maturity. Muna kuti akabva ma issues. Hagoni kuselect what to say and what not to say. Be mature. Be mature. Jesu akakura in his church. Bible inoti kana munhu achikura mafambiro emunhu asati akura nakura zvinosiyana. Izvi zvese ukada kutora vasikana vaviri. Wenda watora vasikana vaviri munhu omuti ngatore sandi ngatore chaloni. Wati munhu ngamhanye nevanhu vakuru. Wenda anotora chimwe chinhu vatoti pakati pevaviri kati tuma inhingu ingarege but vosane makumbo kuda kuendwa vano kuziva vanhu voti kwaindava kwonzi uyu mafambiro akabva kutinyadzisa pane mwana anoziva how to walk in front of elders. That's being mature. You control your steps, you control your language, you control whatever you do because of the situation. Mature. Ziva kubhiyevha. Uma kumutuma sova dhara vakagara. Ano famba akapfuura kwakufuura. Uno manyira pi? Ino vhani chi mhanya pa kana ndo ndisa ma break. Ndisa slow motion. Ndo famba zvakanaka kudai. Wadarika. Vum. Kuna mambo kuti ba ya. Ya. Machu. Zima
kuyamba paichani. Akaomba kuda zvakati. Akakura in stage. Ndipo zvipo. Move on. He gained favor from God. Akakura ungwana favor. Attract a favor, not enemy. There are people who attract. If not is from Dinamata, that is the spirit of God. Mari pa my areas was. Is there a favor, my dear? That is the one man. Manage and that is favor. It was selling total class. Was that in class is not from Munayora. Munayora is no one ever pana. In class, I grade one more about prefect, group leader. Pastor Pepper and Pastor. What are the school rules? They would work class. Pastor and Pastor. Favor! Attract a favor! Do you not know what I'm going to do? Some is in the same home, Muhammad. Sika me kui. Iwo ni taka kushika. Umoshika wa. Kushika wa chitatu. Vani mwafasha nila kukwa wa mchete. But wa chitatu za huko. Eee mzukulu uchanami. Maji za kunika ni. Yikini ni njeni ya wakibiani. Kuma mwete. Favor pala me attractor. Vani mwashika pala mwuzo wakati. Attractor favor. Kura. Kujimari. Say woman. Ndoto paridza so, ndoto paridza. Ndona kunzwa kuti mari ngazvitike. Uri ngangosvika mukambani yako so. Angozwa zvimwe zvinhu. Yeah. Ako ofe zvimwe zvinhu. Even manager ngangoti wati mufane kuve pano mani wewe. Uzapfa ndiwo kufarira so. Wakunzwa zvinhu. Yeah. Ndiwo zvako. That is the spirit of favor. Favor ngange pano. Ndikuti pano zvimwe yero kuti chekwakadii, chekwagona. Unofata unogona rimwe basa so kuti rofa rakukomenti wapana nozviona. Yeah. Umwe munhu ngota chinhu chidiki diki. Chinosimudzwa kudai kuti wata zvinhu zvikuru. Attract a favor ndo sara Jesu. Mwedzi unokukura ngo favor. And the favor ndaida ine two ma areas. Akafevwa naMwari, akafevwa nevanhu. Benge ungari kune. Benge ungari kuzvika kutarise. Mwari ngakufevhe. Haleluya Jesu. Munhu ngakure spiritually. Munhu ngakure spiritually. Kuti nicherere ndakuzva ndeva zvakaita esa zvakaita wisdom inodiwa steps inodiwa even favor inodiwa grow become chinoti kukura kuti zvogona munhu atakaka kura pano chinhu chikudevelopa mwari ngakubatsire you start somewhere and you have to progress. Yeah. Another version inoti he developed what he progressed. Ndirikuda munhu kuti as a Christian I have to develop to progress zvinhu zvanga zvakachinja mberi. Because Maratu Namata, Uncle was in contact. Uchena Ilu, Eakudala, Ilu, Eakadisleu. I saw the Azula Ilu, Eladela. The former house shall not be greater as the later house. So, Maratu said, Shinjang, Shinelef, Eladela. If you catch a Samari, listen, John chapter 2, verse 28. Until the time shall come where I will pour my spirit in everyone. That time there was not everyone with the spirit. Who can you read the Shukraman of Korea? Not the times of cows. When you hear things which an ear never hears, yeah. You see things which an eye never sees. Ilevo! Ilevo! Rekukura! That's why I was about to call a miracle, Sakaita, Shushkaita. Ilevo! Rekukura! You can make wonder. What is this? What is this? What is this? What is this? Levo! Levo! Sakamwe dzuri ndo spiritual growth. May God help me. Kana mwana chikura mikani, mwana ndo yekukura. Genesis chapter 1. Akaita ichi nhasi, mangwana akaita. He was progressing. Yeah. Ati ndi makristo anopera. Kubva nhasi kwati kuti rega kupera. Ramba uri kuti maintain kana increase. Ukanzwa omama vakonara. Woma vakona mbona amenisa kumbe omisi mati kumbe ozivani avakonala ungavazwe kuma siti munozama nama chacha cha mwatichiri vasikana kuzati matofeira. Yeah. Choda kuti muti tichiri vasikana levo yatave yari mbiri mbiri uya kwakati tichiri vasikana aka munoziva zvataita so kukura kwakaipa kukura panyama kukura kwakupanyama mawaisa kukura kupesera. Yeah. Because kana kukura wakura panyama ipamo yakura. Chero gogo vasagoni kudzana, but spirit yanga izvo zvinhu zvanga ndakuzvisisa. I'm now praying. I like the things of God. I'm hearing what God says. Kumene gogo aziswe nomese kurini. Ende munenda Bible shokurei. Riri kudzana kuti mutemberi maigara mwokadzi. Aibve ana vamwari mbuya. Riri kutaura makore.
avakaramba mutemberi kusvika one day that is grown one day gogo vakati chandaida ndazvochiona muponisa azosvika havana kuderera havana kudzika vakaramba vachienda mberi vachizaruriwa Jesu paakauya majudha ana kuziva vatinonzi kuya aya vakanotora mwana vakati ndazviona havana kudzika vakatenda mberi people are confused you know about Christ but mbuya mbuya ana siwafuna ugogo onyane konza vasikure zinye zinto esizwa wakatesi even nani lenyakupa manyakupa izinto zenzi nani you are developing spiritually nyamachero yaneta but ungakure mumweya grow spiritual growth mwari ngati vasiri vanhu vakure is not become level yemachurch inodiwa mukaenda pembishopu ramwari unazopesa the opposite nitwa nevanhu what one chi problem in Iran they can finish the first level yati Jesu vakakura ukatarisa mwana uyu akadaiso tikamutsvagira kumwe age yake ndozvika pane mwana runo saizi yanoti yakachise kuti kati uyu ngau ngau inasa ngau tatoone chinhu ichi level ngaionekwe chakumbira kuna choti vasikana vaviri vatanoshasa sandi nechaloti ngauya atoona kuti kukura kunodiwa muvanhu chikristu kukura kunodii kuona kuhendla maissues kuona kuziva zvinhu zvekutsamura nezvekusatsamura munoona makiya aya ndizvo makiya aya ndaadonedza apa ndizvo uyu akatanga kuanhonga uyu uyu achiyadanhura kuva vanhu vachinhura makiya aya ndizvo ka umoti ndiangu unoti ndiangu unoti azamai vako tinova azamai vako vakadaiwo ndizvo vanotorwa ukatora nzira vosipeza dai tinenge vaira kutambisawo nomungana gwedi kutambisa mukaoneka chose makii aya ndoadropa avo apa avamorwa avo ukaona ukavabatirawo nakupaneka zvakadaro avangagwiri makii grow ndozvika ndotozwisisa kura isusu tatisa takura tine nguva yatairovana mazuva achibva chataira ndikakudzi paiumbwa zamu apa zamu nezvi rodzi rukoma zamu iri kodzi ndora mai vako umobva ari kana ivo mai tasiya kuva kuri kava unopedza kuri kava nyagara kudhara nekuda kwezamurevo zvoona kutini tini sisakura china nemwe sasina kurama avantu vaiumba veinza ichichenyisero ichosisani vezi leni ineveeka yakanhina wako umunya ari avasivechayana nyetoingase umhama usezvini loko hakuna ndoto because of growth ndokuzvikwa pane zvinhu chokuti nosendi izvi mombe dzati dzikarwa vakatarisa so ingoma dzichaenda so enye ingachaiwa umunyati mwena hunchani muri kurovarira mombe makuti raiti dzemombe dzapera ngatichitida izvi paitorohwana spiritual growth ndekuti ava pane kufanira kuenda kuenda kuchechi nekuti watora mukomana wake dzati rabish kana kutokona nakujizi nekakomukomana dzati leko spiritual growth pane zvisina basa zvinokona navanhu nekusakura mumweya utobva munhu achitasakaesote uchikanise kuteli mama wanzwa mai vavo vachidizvo pana mai vandanzwa chii pamusika vaitaura nezvangu zvingaregere kuenda muruchechi vanotaura nekuti vane muromo havagoni kusataura nezvako vakuona vati vataura kuharara kwavasina kuvanotaura iwo vaoni ndotokwanira nda kuchechi nekuti vanditaura ndiani akafani kutaura tozeugorunzi vanazofa vachitaura nevanhu tikavafa kura mumweya dzina kuhendira maissues kiya dzina basa hadzina gubiyaa hamungagwiri mukomana a boy is an image of God. Don't
only run from God because of the image of God. Yes, how to handle issues. Hallelujah. Amen. Kura malamba siri. My issues are one of muda akura. Know how to behave. Know how to react. Know how to respond. Jesu akura. Ne umana umana kura ho. Chino la kuma kisa mune. Vano chinjani bonai. Kare kwam. Auka bubi. Usako na mzalwani. Chiseka. Tulira pambi. Mufundisi. Isi mesisa zia super. I know it's not zia super. But be revived. Revive utokele panjibo. When you fall down, rise. Now, who is the mover? Peter was revived by Jesus. Peter got up by Jesus. They put down that name on your work. I'm not going to tell you. But Jesus looked at him. He revived him. Peter got up for me. I'm not going to go back for me. I can revive you. When you are backsliding, you need to revive up. When you are revived, you move forward. Yes. I like the church. In the minority, two steps backwards. This one. But 7, 8, 9, 12 steps front. Quite the 2 steps to front, 10 steps backwards. 2 steps to front, you know, we pay for your call, you change my daughter. So I'm going to show you 2 steps, 7 steps, 8 steps forward. Spiritual. Spiritual. Masalon. In Dava, you couldn't find a way. May God help you. When you don't pass here, you don't pass here, spiritual. But you know better. Spiritual growth. Tina you wanna say. Jesus no niwa. Power wa kumbuka. Power wa sama. Chamu chamu sani chichi. You not see why you are going to chapter 3 verse 2. Why? It's why. Power. You are the main team. Because our main team. If God is in control. Defend your portion. What more are in control? But I have to defend my portion. How can I defend my portion? I should grow spiritually. Because even God is in control. But if you are not mature in spirit, if you lack wisdom, you will not go anywhere. 1 Corinthians chapter 3, verse 2. Listen what it's supposed to say. 1 Corinthians chapter 3, verse 2. I gave you milk to drink. I didn't give you solid food. Right, why? I gave you milk, not solid food. Which means now that I gave you milk, not solid food. I was supposed to give you solid food, but why did I give you milk instead of solid food? Because the pants was like a owner, this one. That's why I could pay you, she can't pay you, pay Sansa, Nyama, but the castle pay you, Kaka. Because pants was like a name. Ask, she's my daughter. Because you weren't ready for it. You were not ready for it. Very well. Even now, you aren't ready for it. Don't pay attention, I imagine. If I'm not catching a chance, that disaster of Chanda, the disaster is true. Power, why don't you put up a pile of caca? Manam Satvani ready. But yes, nice, I'm surprised. Munika Kuromuea, Kalana Kuram Susamari, couldn't go over the paper, it's Lerengua, who never did that with voting. Who not put up with wishes of the Genesis, Vamina Genesis, and Simple Puneta, Ipua Union, but the public left where of Manababa, they put the Genesis in Kalerengua. What was that? Amen.
Moringa kuba sikuziva. Kuti tsamba dzinorinei. Pane namo dziko riri mukereke. Tsamba ndofadza nyongo. Wozvizoti vhangeri rinorinei. Ziva nyeka ngoveri kwacho. Tiri kuverenga nyaya yekutsamba yaPaulo. Wozati pane issue. Pane nyaya yada kugadziriswa. Wozati nhasi kune nyaya yada kugadziriswa. Yikukura emoyeni. Ipapa paumunhu kati ane kukura chupi. Ati ramba hina. Takutarisana umwe achiita. Utasa nespelling. Listen. Bible reputation. Mukaka. But you want to the altar call.
kuita chiparidzwa pasina water cool kept us in grow spiritual no where we are going nikalisa mina kuya ngapa kumbe kwa kukusupa but katese kile munyaka ndo kuchumaila la so kumene nawo pasta ufundisi ukuluma kanje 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 you should not be surprised uzofundisa kuti zvino Jesu wacho zvatopera wakutozati kufundisa vali magora akawanda vari kuda one verse chete zvatopera Edo, that is the kind of boss you are calling. Listen, listen. Very pretty. You can't come. You're not going to go by here. They have not turned off. I want to give an example. Because the spiritual growth is after the manner. The Japanese is about not what's up. The Japanese is up. It's a very good thing. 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 It's a very I miss from Kaka, Mr. Tom. Why a moon and Kana? Mosuai, why no Kaka? My lake, Vanamas of Jesu, put it as a minimum. Time, you would be someone wrong cup, ne maximum. Till they were my 100% of Kaka, minimum money is begun. Quite as a good thing of a basso. You have a situation of a force. You will no mouth, young someone. What is 6 months in maximum? Right, for maximum? 2 years. 2 years. Zero strength can decide. You need to form a new man or a woman, you have to form a new man or a woman. Yes, okay. Mama, what's that? Maya. She's not going to say, I'm not sure. Maya, a man or a woman, yes, okay. Like for Mana, I'm a man. I hope I won't make my hair. Never know. My father, I. Pasina falou de uma família, a falou que Sarah Kuma. Quando eu não vou para Milan, quando eu vou morar com a família, a chaya mãe. Ani deixa. Já não está o nome sem mudar a família e a chaya mãe. Como digo? Já se eu comer as outras fundis, você não tinha que não se quer ter um cachê com as outras não deveria, vai chaya mãe. Quando a minha mãe fundis a casa olha o que é. O que é que você está fazendo? E o que é que você está fazendo? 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 Ah, in front of the Mr. Sukumi, Mr. Sukumi. What about when you come at him?
vachipamana zamu ava vatsiura hapana anotsveka anotsveka vose vakaviri maine because age yekupiwa mukaka yadi kune vamwe vanosangana kupiwa mukaka yakubatira mukaka zvino rivei vakufara kune vakakura vakubva kusanza because mukaona mwana wayakuyamusa namai avo munasaka tikasangana zvinhu zvakafanana pana kupika kose nemwana futi achazivi yeje kuti achaishi naavo futi havachazivi amen ava vagoni kubva pazamu kana tikasavaitira utsinyi dzimwe nguva chinoita tokukure utsinyi ndozvi but utsinye uti utsinye neisinevesiti ulunya ulunya nesinga ndiuya kwenza ukule but wena niwaenzwa ulunya ungati ulunya because ava vanobvisa pazama number one vanogona kumuendesa kwatete onochema usiku hwose achida mukaka kana vakada kuisa mhiripiri pazamu racho akaita nayo ndokuzvikwa vanotsvaga mamizi ekuti munhu ngadi dzimwe nguva panoa tifunzwa kuitira utsinye uye vaikukurisa soke nesinye sikati ungavona umutswana kunonzi chiukwana mwana ugoni wokuchinizinee itsiyana lokoza ungalivona indlela liyenzwa ngokoza kuti lipape isebenzisa indlela indlela isenziswa avatwana vedu unoita sekuti kuita utsinye gondo kuti rigone kubhuruka itsiyana unhina niwana itsiyana rihlala pakati kwezihlahla ezigombolezieyoanti ezivalekileyo but ukozo lungavona unhina kuti hayi isikasikwanisa kuti lemuntu apapo angasahlalila siyaqalisa one by one ukukhipha izihlahla ngameva umtwana ibona kuti kati umama uyandihlolela yini kanti kasamthandi yini umama kasandifuni yini kati umama uyenzayo ukhiphela niloku naloku but umama uyekwazi ungahlala kucomfort awukhuli mntanabo nxa ningakhipha laphana mizwa yose ikabviswa zvarinoita zvozvati shasha iyi inogona kusakuda irimo ndakuza zvinoitwa nekishidzose zvanazvabhuku isinyaya gondo ndura ndakastanda zvarinoita ndezvizvi rinouya kuzogara padini rotanga kuti tinosheya tose nhasi kwete ndakakuvungamira side by side zvino ini ndakakura kavo mudiki saka rinochisunda tienda kumucheto chichiramba chiramba robva ranchisunda chodonha pachinodonha reikana zvokutamba unodonha nemuromo mukafa chichinodonha chotanga kudaiwo vakaona kuti shasha yakundikana rinomhanya very fast rada kuchanga kusvika pasi rochisimudza rodzokera nacho rochidonhedza god sometimes train you the same way hapazi pose mwari vari kukuprotect vambokurega mepoziva paura vari kukutrena David anoti izvo mwari part one anoti mwari there's a scripture or even a song David aiona tsoka dzichifamba dziri tutu anoti izvo akasvika pane imwe nzvimbo ndokuona tsoka dzisafambi dziri tu pave netsoka yemunhu one ndobva abvunza akati tsoka dzanga dziri tu apa ndaona paine tsoka yemunhu one then ndizivirepai iyoti izvo panga ndichiona kuti zviri right ndanga ndichifamba newe padivi pandaona kuti hauchakwanisi paona tsoka one haizi yako ndeyangu ndanga ndakutaura ndozvofanotwa nemukristu mwari afakakusiya but anokutrena the hardest way ndokunzwa nechechi rit madzakadaio asi pakusara nemwana ndiri kuramba chikupai mukaka yazi kuti isikati sokukavo sesidlu how can you make someone grow munhu wose atanga akura anotrenewa mwana uyu ana kutanga achigona kumira nekutaura akatanga asina chaanogona baba vake kuti mai vake vabereki vakatarisa eji vakatanga kutaurirana baba vakati amwana uyenewe kugara mwana mugara ane mwedzi mingani vamwe vatozivi pamabara namai vatozoudzwa nevanhu vaifamba nemwana vokuda mwana wetu ane mudzimikani votanenga vene 10 ingonhasi takugara because havatozivi ndizvo
What I just under 4 6 is okay. Now what is 4? But it depends. And my neighbor says it depends. You don't know what my kids are making. What she is. It depends. But go ahead. Man, I'm going. That's what I'm saying. But you know what? Every percent, every revival, that's a trainer. Man, I'm going to go to Garagogo. As it. Do you Chirungu chako mazuva ano kwama kugadzirwa zvinhu zvokuti mwana agare. Kudhara isati magadzirwa zvinhu zvokwaitirwa machira nemasaga. Ogadzikwa, ovharwa, ndizvo kosi vakakadaro. Kakarereka vaita Musa. Vachine musana ngauni? Bati haumuregi zuva rose unomuraya. Akadai kadai umbobvisa umuregora. Ukamuramba kamuvharo nemasaga pano igoro rikapera.
Why what you look at one game one day, the Bavaria, Poya Fus in Dwayne, game one day, the Bavaria, who's going to come here, game one day, the Bavaria, who's not going to come here, game one day, the Bavaria, who's not going to come here, game one day, the Bavaria, who's not going to come here, game one day, the Bavaria, who's not going to come here, game one day, the Bavaria, who's not going to come Is it my is a cooler jar? Is it in my way? You could see the food.
doing what you get. I see you. Tawa. Tawa. Thank you.
zamano yemfesane iphukunisa ukuthi one day njoya wanzi awuzowena 7 na 9 lo vamona ukuthi no no mfundisi ayisinya etime moya wana mubvisire yafuna yini muti akupila na 10 anononoka muti tauda kupila na 1 anononoka ndinokuudza kana ngatopila na 5 asitanda kubasa ndira ndinoziva kuti ava havana kuenda kubasa agama kusina isa 7 ya 5 nomuna ipila panapa na 6 amen amen ichechi chete ndinosaiwa training yakadai because kubasa kuti training yacho ichai vanhu kuti basa nekuchikoro vaunzi ava vadi kuramba vachiudzwa vari kuda shangu kuchechi ndokusina shangu denge iriko pana inonoka pana number 2 number 2 ndichipedzisa ndakutopata chinhu ichi yanozwisisa chikwicho changa uchinonoka wozopedzisira wakunzwa wakunzwa kuita sei kunzwa kuti mwari ndakumura zvakupinda muropa induction kuri kuna munhu yaze induction or orientation anozavarira kuti orientation induction ndiyani right you are under like two zvakuzva vanhu two mama fundi chasisei apo kukava mataro mataro zvakasiyana asi kana mataro zvakafanana which two nokuti I subscribe to this one induction or orientation ndinze zvizvo chika chichende chitwa chitwa kunani induction of orientation izinto ezabe zitshelwa no lesson uzoqhathweyo ukuthi ukhangele ukuthi yenze isikhathi bani njani into wakangakho kumuntu oqhathwe yabe engena umsebenzi right you see my one just wa kuzwa umthemo ne promoters of akamba ngiyibona ngoba alba ngiyibona shoko rawo wezera marizo zvine pakangani paunoita sei zvatodi ichechi chete rakaisa injection yezvishanu aiwe kuti uchechi kuti ngaikwani kuti chechi ngaikwani aiwa chechi pana kuzwa chikwanika kwadzi munhu ati kwakani anozwa kuti ipaka wani motomureka manje chechi unodhonga tambo kazi asokoita sechamusuka nemungu zamoto raimu induction kwadzine tukakawani avati kumuntu uya ekalisa anzi ekalisa even avati wale school ekalisa induction yaitwa form 6 mukati kwa form 6 vakati vacho kurume dzai kuda kuti induction ndi kwa form 1 nevachango cha manje vachatanga vane kuda chechi kuti ah kwa masichene kuti ara chinhu 1 what subject f chani tade tanga mere tichataura rini zvendimi nekusiyana kwacho my last point is this one Galatians chapter 3 ano uyede galatians chisiya inasa ndingavarebesi akutovhara my last point is don't wanna galatians iw preach it next 7 I preach galatians iyo iye ndakuza disaster sakuvika maoni amazame kucina we are talking about spiritual growth ile nto esikuluma ngayo sikuluma ngokukhula kwemuntu ekhula emoyeni which means munhu kana achikura mumweya hamugoni kukudza chinhu chisipo do you have that spirit that's my greatest question go home unawo here moya wacho haukudzi chisipo ka kana muchikudza chisipo anonzi mahunge ndo aitwa nevana ava vachiti ndine mwana iye akadai atoita mwana mahumbe wechitanda otobereka odi odi but mwana wacho atizomuona achisevenzera mai ava because mahumbe saka chechi mukakudza chisimo muri kuita mahumbe everyday do you have that spirit zvakare mufundisi munga vatiparidzira vapedza kuparidzira vanhu vavazati nemweya wacho ozokura tenda tombomuburutsa one sunday and a minute because we not grow something which is not there a spiritual growth you should hear that is the beginning how can something grow if I don't have that something niyakulisa into enila umo bati mufundisi ndinawo mweya inobva ndati kati yakabvunza ikati mweyai unawo bati mweyai wauna wacho because bible inotaura kuti yedzai mweya test mweyai unot
kama magaro wakaita wakata yoso chino kada kuinda kuwazani ukaina mubazi re jenda kwa kati ukaina kupi mukaita any function vachifamba na mungu devil. That is the wrong spirit. Kune wani wakuzi mba spiritual and connected to this and that thing mukaita mnyama you follow under one thread. Why do you attract it to this one not to that one? Mwema Christ mose kune ma spirits arima mungu. Do you know, truly speaking, kuya uwe mungu pana mungara pakati hapa, kana kugarilewa zera mazorosi, why you feel so comfortable? Yeah. Kubisa mungu pana mungu nasi garaya, why you feel so comfortable? Yeah. Check with the family. Ano mwari mkoni na so sanako, ano doka kani, roka ili kafangiri waka dawa. Uka dakwa visa side. Na uwe mungu, yo kuza vangiri wa yasa. Yeah. Ata na uti ame, na kani, ano uti asisa asli. Never walk on the moon without no. Something is wrong. Yeah. Can you mix? What did I say? They don't mix around. Don't go on car. They go for the same kind. Could never have a different account, I say. Your spirit. Do you know there are people? Even if you come from Uganda, who was in Africa, this is never put that kind of one. Someone snaps another chair to one just meeting. But then I was Shika. Change the words, dear Mufunzi Swell. Did you pick and say, Nina Kachumanina, Nia Chelago, Mumu, Uluto, Nia Kakum, even anyone? Somebody spiritual and not to make a car. Spirits. The more which is the fire, we are on the same spirit. We are on the now. The more Pagasham and Navy, Umawa, and Omega, the spirit in movement. What a fear. What a sense of soul. This one. Yeah. Muna was our church. Kusa we check. Check up as a sports to them. Muna Shaka, who can you talk about? Are we late? Just some of us are we? Did I go ask you? We have a church must always by church is Zima. I say now. Jamaat, alors c'est une erreur. Après, ça vous dit, quand vous avez, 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 spirit in you. You are not hating me physically but spiritually. Why you think which is what we're about to say is so? Which is what we're going to make about me? We are walking now. Do you have the spirit? What kind of spirit do we have? We want to grow spiritually and let us grow. Ziva muna mutsanya unasa. You must go to Dongona Mata. Kanamakura, we can change the same thing and pair. Tikas Kaufwe, we end of man. Tiki Paris as a physician. You are going to be womanly dry. Amen. You know how to pray. You know how to handle issues. You know how to react. You know how to behave. It was my season. I just want to pray with you. Some standards and analysis card. Roma here to King is going to suffer. Know how to handle issues. Marina to praise. We want to sing the song. It is shown to him. We are one who will employ this. They are telling one of the guests, and they know that we are one. I want to pray with you. When I'm praying, if you go spiritual, there is a man, visit Israel. Mukati Tarisa in the ministry, Mukati Tarisa. And I want to tell you, you are going to witness it one day. Ukatasa ministry, Vanuti Ziva, and Lakutanga, the Sinama Tira, if you are. Punishes, I only find a man, my dear. Vanusma, history, Akatanga, Kalis, and Koman. When I saw that you parents are indeed, they have chased. Take to another town, I remember of Gama. But if you are growing spiritual losers, you may have to research, which is not matter of Sanya, those no Iwa. Takushika Munguma won't go near out of the Saikuno, Mayama Rutabasa. You are growing a rapture to come upon soul. Ukaramachi to come upon soul. Attack him as a Takakuya, because the church is forgotten about hitting deliverance. Yet you are not soon, wa. This one. Sakamaraka, Chipreo, Mayai, Mimilati. Chiraka, Bata Moon was open, the Sakadona saying to you. You have to grow. Satan, I was here. Put you for Gamatina Matok Moran, Rumkunda, Amor Strengthen, using of the Matok Rana Matinati. Develop. Grow. How does that happen, Sanya, for my 10 days? Nicole, Lopera. Anyone of this year? This man's a losing his own son.
But Sunday, the other woman is out. She will pin on that Sunday, you cheat. I'm a cheat. There was a moon event for near. Jack Zoka will go and fund this. Makorana was there. Never dance one. My doctor is a Ganaka, doesn't move in and pinch a Ganaka. That's good. After every sermon, they should testify. Put him around with good eye. Munwam, Ramoshi Damberi. Hallelujah. So come on, make me know, sir.